Ona sekuru. Zaulokuzona musekuru. Ndikutokutaurirai mazvinzwa. Nokurikitaze kutokutaurirai. Nokuremekedzana. Bataka. Ndadzoka ndakakubatira nyaya iri kupisa zvamanje pamurewa. Sekuru versus muzukuru. Sekuru vari kugara nemabhonzo emufi mumba. Avari kuramba nawo vachiti aiwa mabhonzo ndeye mwana wangu. Muri Zimbabwe kusangana pano paGibbs Diary TV. Kana uri munyowani pa this channel kusubscribe utina notification bell. Kuti patichaploada new video changori number 1 yekuona. Ukomenda like nekushare. Zvinotibatsira kuti YouTube tuna nenyaya dzinopisa. Atisingatarire maside effects nyaya tichiuya nayo sezvairi. Muri Zimbabwe ndisingapedzi nguva regai ndikusiye muchiona video renyaya iyi iri kunetsa kwamurewa. Thank you so much. Sangana mune mamwe manyusi. Zaulokuzona musekuru. Ndikutokutaurirai mazvinzwa. Nokurikitaze kutokutaurirai. Nokuremekedzana. Bataka. I'm not happy ndikutaurirai. I'm not happy ndikutaurirai. I'm not happy. Manzwa. I respect you. I'm not happy mazvinzwa. Ndikafunga kuti atikuzwa kuti since makashu. Nyasha hana kushayikwa achipenga. Akashayikwa ari normal. Atobva kumba ega nebhegi rake ega vanhu kutomusiya futi achibuda kumba akatooneka. Anabuda achitiza akaoneka. Ndobva atobuda vachitoenda vanhu vachitogutsikana kuti mukomana ava right. Ini ndatisina 1 week ndamuona. He was okay by then. Right. Akasvika kumba kwababa vake sezvavari kupupura akatotenga sauti yavari kupupura kuti akatenga sauti. Kuva kuti akauya ari normal. Akawaridza magumbeza ari normal. Handitika. Right. Shoko rasekuru rinoti mumagumbeza akawaridzwa nemunhu iyeye ari normal. Andika vakazomuka musina munhu ndo zvavataura pamagumbezi pakazomuka pasina chi pasina munhu right. Point number 1. But uko kwakawanikwa mabhonzo sekuru vati kwakazowanikwa bvudzi rakagerwa kwakawanikwa ropa. Andika in other words hazvaigona kuti abude mumba mutitaure zvekurwara kuti akazobuda umachipenga. Andika ndava noponda hapana paunga wakamirira padhoyo kuti achatanga kupenga timumirire tozomugera bvudzi no. Kureva kuti mumba maakapinda umu kana uko akanogerwa uko akabuda ropa. Handitika akagerwa akabuda ropa akaita roga dzake whatever mabhegi akarongedzwa kusaidi. Pandine mubvunzo unoti sekuru Nyasha akapinda mubamenya akavatamo asingapenga akawaridza asingapenga. Handitika right. Ende muri kupupura kuti makaona ropa nebvudzi zvinoreva kuti pane zvakaitwa paari. Akabuda nani mumba ava vakaita zvavakaita paari. Handitika iye anga akavata mumba menyu right. Zvakafamba sei? Mubvunzo iwoyo ndikuda kupindura muzukuru. Ndine urombo nekuti ndakavata handina kugona kuona kuti akabuda nani. Uyewo inini uyu semuzukuru pane zvakazoitika zvinondigumura futi. Because kana munhu achirwara ngatirapisei munhu. Hatidi kuzoya yafa kana kuzotenga box kana zvimwe zvakadaro. These people have got money. Mari yavakanesa kwambuya churu yakawandisa. Handiti ini handisi kuziziva nimwana wacho handisati ndamuviga. These people vakatanga kufamba ini handiko yakakura nyaya iyi maita hinhu zvakanaka. Because sometimes ndaitopedzisira takwa chief tichiedza kutsanangura kuti akazoita izvozvo ndiani. Ini baba umwana ndiri baba iye muzukuru aiwopo. He is the person who organized people. We were about 18 takaenda kuHarare. Each person achibhadharirwa $2 kusvika pacross, $3 kuenda kuHarare pa18 ipapo, $50 pandiro chikafu pambuya chihoro, tea hatina kumwa hedu, $50 chikafu, mari yekudzokera. Inanobvisa kana sendi, I didn't know kuti vanhu vakasvika kudhara. Manzwa. Asi pavakasondoona mbuya chihoro vakarohwa nyana. Vakati kuvafirisi mainge inawa. I didn't know kuti ndo zvakaitika. Manzwa. Asiwo vakaratidza kuti ndakavengwa naimusha zvokuti vamwe vavana vakatozva vakati vavichenjera. Pandakabva ikoko mwana mumwe aingofuna kuti vamamuriraitei because pairatidza kunge ini ndaifanwa kunge ndakafa. Manzwa. So kana kuine pfungwa dzekuti iwe muzukuru batana sekuru vako vese tidzokere pane munhu anoprofita zvepamusoro kwete zvekutamba. Unozinzwa titsvage chauraya sekuru wako apa yet in the pain. We don't want to say this when somebody is sick or whatever. But today, nasi kana wine shungu iwewe sematsvagira makaita mari yekunosvika kwambuya chihoro iyo ndakandisiko handina kunzwa kuti chii chamakaprofitwa kuya iwewe there you are the leader aititsvaga handidi kuzinzwa
So today ndoda kuziva manje kuti zvawaiti tsvage iwe muchiwa muchiti mwana musavige mabva kwambira chori sekuru womwana baba womwana ndisiko akakupa power you ndiani. You are right today, you have brought these people to me, but you have not brought these people to God. Do you understand me, Muzukuru? Right, To be that is nothing to be or not to be is the question. Right, it's okay. I'm very pained. Kuti right one mese makawana mari yoyo kutaza kurapisa nyasha malaria, of which in Zimbabwe muno they know malaria is a disaster. We've got a word they define malaria. Alright. You want it today kuti mwana achavigwa for what sake? Mungandivunziwere kuti chavakanga vachiwa kuti mwana wayo achavigwa ewo mhosva yei. Right. Anisoda kumaiswa kumberi. Kechipiri mira atakavhunza futi ndemubvundo miri mutati yanga kuvhunza ndakanowana vane vhure mwana wangu pachipambu yachiurovana ivhure pai zvikandi ivhura munoya ndareri vanhu vakatosvika kunava vakatonzouya inevhu ivhure pai andinozota rakabva kupike. Alright. Ina handisonyanya deep kune dzimwe nyaya dzine nekushayikwa kwanyasha. Andika. But the point ya ndikangodzokera kumashure mbichana yandisoda kuti sekuru vandipindure ndiri kuonesa imimi. Anditika kuti mungopabata mupadzi kuti topapfuure. Right. Mambonzwa vachitsanangura kuti vakakazoya mahwindi vana vakazoungana ndikasvika vakadai vakandirova. Anditika vana havangokurovi. Mushoma muna baba 1 muna na baba vachirimo izvozvi tine vatatu. Anditika. Right. Panani baba vese vaiva ndovekurova vari 1. Right. Vanga vasiri vatatu vanga vakawanda. Anditika. Tine nhoroondo dzekumashure uku dzisina kuhwanzika dziri pachena dzatisine hedu nekupa nyika yeZimbabwe. Anditika idzodzo nhoroondo dzinotriga kuti vana vagare vaine hasha newe. Ndo dzatiri kuti ndakamira semuzukuru kekare ndapfara vataura mashoko ekuti mukatsvaga muprofita mukadai zvobuda pachena. Anditika right, tichapfuurira mberi neshoko ravo ndatoritora ndarinzwa. Anditika toda kutaura nyaya yanyasha. Right, tiri panyaya yanyasha inini ndakauya pachicherwa guva musi washayikwa sekuru wawanikwa mabhonzo asekuru nyasha. Imbutaura pavhu ndopandoda kuziva. Right. Sekuru makariwana kupiro muzukuru wangu sikunukai kumarondera ndakuona vatakanesa nyasha mumabhonzo chichi ndivira yapedze todzoka kwamuri. ndodzoka futi kune antu. Regai nditi dzimwe mhinduro I think muchadziwana asi regai nditi chinhu chokwadi chandingakuudzai kuti chisina tsvete chisina kuwanda. Anditika imimi munotozviziva kuti kugara kwese kuti tasvika pakushayikwa kwanyasha. Anditika maitiro akaitika pakati apa ese achisanganisira imimi asina kujeka akawanda. angari Right. Mirai munzwi saka hatisoda kuti tibudze zvimwe zvisinei nekushayikwa kwanyasha. Right. Now nyasha ashayikwa akashayikwa ari mumaoko enyu imimi makasimuka mukauya kumba kwambuya mukapopotera mbuya muchiti muri kuda mwana wenyu but kumba kwambuya kusati kwasvika shoko rekuti nyasha ashayikwa inini ndimaiziva kuti nyasha ashayikwa mba menyu but hamuna kuya kuzotsvaga nyasha makauya kuzopopota. Iwe semuzukuru waikupi nguva iyoyo. Right. Chimwe nguva yandaikuda kuti iwe muzukuru ungadai wakaita shungu dzekutsvaga nyasha kwete inini. Right. Ungadai makasimudza foni makafonera inini musina kunotuka amai venyu uku muzukuru ndashaya sekuru vako. Anditika imi makandifonera inzwa kamuzukuru iwe chaizvo wakamboya here kwandiri kusekuru ndanzwa nyaya iyi anouya kuna sekuru ndiani. Chekutanga ndechekuti imi mukati dai wakatsvaga nyasha izivi makambondudza nyasha ndamushaya auya kumba kwenyu nyasha mamushaya ndini hamuna kundiudza. handiti matoona kuti I am assault with these people matozoona here kana muri mupurisa kana whatever it is but kana makaitoa my investigation saying I'm very assault with this as the family ende ndakabva ndamozoona kuti pafamily ka nyasha akandirakidza vavengi zvokuti dzimba dzimwe dzevava handichapinda kana kugara dzai because hakuna anoda kufadzwa. Nanasekuru vako ivavo kana vachikutuma izvozvo ka ina hamundiurai sekuri atine vanhu otherwise munoparara mese mashoko iwayaanotaura ndwatokuri mudzimu here muri mudzimu adiwo mashoko enyu amunorasa mukanopa kuti vanhu vazotoramusingaonikongotaura semunhusaka ziro kwamashamverasekuri inzwa muzoda ndikosa chine chinhu 1 chinhu chandinokumbira ende ndinoziva kuti makaenda kuchikoro
makadzidza chaizvo kuti andifunisa mukangotange kuzongo wewe mwana iwe ndakatokuchengeta handiti mukutoziva right muchigona chaizvomuchiziva and you are very intelligent I know that very well why is it muchizopamashoko akaremara chete sekuru avakakosha nhai sekuru kana nyasha achifa mafiro aya da kuti kutaure as long as nyasha achifa mafiro aya achitakati I do not respect anyone in Chuma family. If you do not respect when you mwana akafa ngeimbwa mukamuviga ungeimbwa mukashaiwa hanya mona kuti ndikuremekedze muchifamba I do not respect him muri kufamba chidzauyu makadya mari yekuenda kwambuya uku taurai zvemwana uyu watiti kuti akashayikwa mabhonzo amakanhunga kechipira makamaisa kupi makaudzani mwana wati wangu dia please right thank you very much right ngauta chinhu chinzwa handitika atikutitendera sekuru mashapu tikumbira hapana mashoko ini musangotaura ineni hapana zvavanoita they've done something kumwana wangu vana kunosvika kwambuya chihoro uko ina handiko inganga kambuya vaive pamusoro echuma ndinobvunza baba alright ina musandaviga mwana wangu mwana ari mubhokisi mubaumu vanhu vari kuenda kun'anga uko aiwa hamuna vanhu vakasimuka nemi vacheneuyu musanyepe kunge makasimuka imi matemaku ndimi mafirwa ndimi mwana ashayikwa mbamenyu mwana ndobva mafirwa imi muchimaneja rufu nemwana wenyu hapana chandoona musanyepewo hapana chandinoonakutaurirei munoudzawo ini hamuna chamunondiita kana vanhu ndikutaura ndagara mana munotoita umburudza vamwe samurumbudza inini hapana chandoona sekuru ndozvandikutaurirai ini hapana chandoona munganga ukumutsaka munonge muchipembera here mwana nyacho ikwapo timuchitanzi viga mabhonzo eye mubva matogana 2 mofuna takazungaira tezo makapusa ndo makapusisa makapusa makapusisa kwete isusu makutaurai Chuma pamusoro nyika yese iri kuona vaita zvakanaka because ndakumbira nemutsawa mwari baba ndakumbira nemutsawa mwari ndakumbira aiwa zvakanaka izvozvo chichinaka chiko ezvo makarongedza mabhonzo pamuchakata emunhu ndosaka ndauya ka kuti titaure nyaya iyi hondo haigadzirise chi haigadzirise ramangwana apa toda kugadzirisa zvakaitika neramangwana remhuri imimi ndimi mukuru right magadzirisiro yenyu aiwa ina handisi kugadzirisa kuti ndikutokumbirawo kuti semwana kuti ngati ndinoziva kuti pane zvine zvakakanganiswa zvakabhenda asi zvine zvichida kugadzirisa Chuma pamusoro ini ndinoda kudzoka pamwe zviri kuitika zvese izvi Chuma vakuru vachitsanangura ndakateerera vari kudzosa futi blame pamuri kuti imimi ndimi munin'ina wangu mungadei makamira neni zvese zviri kuitika zvese izvi asi imimi hamuna kumira neni kubva paurwere hwemwana maisuduruka kakufa cheko pamabhonzo izvi nekupedzisira makaramba kuuya nemhaka yeimi muri kusuduruka pamukoma chero pakusvika paairohwa nevananzi hamuna kubata imi ndinoona semabvunzira muri kundiita ndinogona kunyatsosanangudza zvakaitika chaizvo chaizvo pamusoro pemwana iyeyo kune zvese kufamba kuenda kupi kwese ndini ndakaita izvozvo kuti ndikwanise kuwana kusvika ndisvike pakuwana mwana kuti awanikwe charo charo ndini ndaitoita izvozvo ndinofunga kuti mhenda jamba ndisingadi kuti tizosvika pavengi vachitaura paya kuti akazonosvika kumunin'ina wacho kumunin'ina wangu chichi akauya achiburitsa mazwi ekutaura ndiri chikwambo chamakataura mushamenyi mukandishandisa mune zvakadai zvamusina kundibhadhara kusvika ndakazoti mwana tidzoke naye kwaamai tigone kunyatsonzwa ndosaka ndakaramba kuenda kuchipatara nekuti paiwo taiwo tisina mukoma ipapo vanotozanya iwe saka taiwo pakukurukura kuti tigone kunyatsoti chikwambo ichi kutotaura ichi tiwirirane haana kutaura chikwambo hapana munhu akafa hapana munhu akanga aripo iwe president pakataurwa paipai nyasha akataura mashambo kuti inini ndiri chikwambo inini sani ndasvikaka chikwambo ichi nyasha chitaura kuti inini ndiri chikwambo chakatorwa kwagonzo ndakaseenzeswa kurima gadheni ndakaseenzeswa inini mombe mukaka mukadya ainongedzerwa ndibaba kunzi hauna kudya here mukaka iwe baba ndo vatakati nawo zvikanzi ndakadya zvikanzi hamuna kurimere gadheni zvikanzi gadheni takarima zvikanzi right inini ndichapedza rudzi rwese nepamusoro pekuti pandakabva ndina kuita sei kubhadhara isusu sevana saka takanga takuti painzi mwana uyu malaria handitika malaria ionekwe nemaziso kana nachiremba vanototesta
vobata malaria vorapa malaria but baba vakauya chiti mwana ichi imalaria isu vatati kwete haisi malaria nokuti malaria inoonekwa kupi kuchipatara aitaura chikwambo akataura ndo chakatorwa nani chikwambo ichi chikwambo aitaura kuti chakatorwa nemi baba vapi aitaura baba ava kuti ndivo vakatora chikwambo kuna atezva vavo ndo kwandakatorwa inini asi ndakanga ndashandiswa ndokwandaienda kwandashandiswa handina kubhadharwa saka ndichawenda uya kuzokiriya musha mukasandigadzirisira inini amusha unopera ndo zvaitaura mukomana upi airwara uya saka aitoti kana katita raiti aitongoita sei neutongogarwa hake achitotaura nyaya zviri nomawo zvisina kana adambudziko asi kana mhepo yauya otanga hake kuita sei kutaura handichimaona baba mamuchitaura muchiti iye akauya achiti ngozi pandiri akati ngozi ya inini ndoyakuudzai vana vaenda kumaprofita it was a pending word that manzwa kune munhu anoona kana izvozvi vari open and they can fetch money and we go somewhere else we still got to go somewhere else tichiripo kuti tinyatsotsvaguruta either 6 or 7 madzisha aripo soseu manzwa mangwende ndishe wangu ZBC is busy kutibatsira kuya kunana Patricia Jacob vanani vana ndunde so they can help they can help saka handikwanise kuapoindwa nemunhu pandinoda kuapoindwa namwari kana mwana akauya achiti ingozi kana chika munhu akarwara nepfungwa hapana chiri matiri miri mukatora dhokta anoziva mapapu chichi but they can be a virus but malaria inobva yaita cerebra yekuti munhu anoita medi zvokuti kana zvaanotaura ende vakawanda vandakabatsira vachitoenda kuzvipatara vachitaura zvisina basa vamwe vairwara nenhemia mushaimo muchitakura nchiisa kuparira nyati kwachitongwiza vamwe vachirwara nchinoisa kumarondera vekwachumaiko vachingondendai kumaprofita ina handiende kumuprofita apa ndikunyaya muchidzoka kwamuri baba panyaya yemapfupa izvezvi kuri kunzi kuseri kwedzimba uku mapfupa ega ega pamusha panapa anonongwa atoripo izvezvi anonongwa savira ari panosango hanzi aripo savira ari kunonga imimi sababa masanangura mukati ndimi muridzi wemwana ndinyakutongoa muri kufungei nemapfupa kana achinge anongwa zvazvinoita inganda kuudza ichivanhu chedu mwana uyu ana amai hatikwanise kungobuda vana ati zvara havasi pane izvozvo manzwa imhusa yatiri kutopara kana vekwanhungu vakazviita se vakazvinzwa asi zvisinei tinogona kuvatsanangurira muuyo wamaita se wamaita zvakanakawo vanomuzwisisa manzwa ka handigoni kuzobata zvinhu izvozvo amai vake vasipo asi nekuda kuti takabvumirana naanhungu kuti aiwa sarwira uyu kana aripo munongotora nepolisi akati munongotora futi zvinhu zvacho muchingonokochedza sekukochedza kwamunoita se kwamunoita of which I was waiting for this guy kuti vasekuru ko nyaradzo iyi atingaite sei yemwana it's now about 4-5 months amwedzi mingani nhasi ndiDecember kubva munana May ndofunga 8 months atopfuura hapana ari kuya achiti naye baba toita sei nyaradzo kana kuti atimbofambai tinozvitsvaga kwava kutouya nenoise kwandiri handidi munyatsonzwa I like that noise because hapana kwainoenda kuneni but let me tell you lady I've got a history of this family. They will never get me out of the way. I'm telling you. Baba, ndandibvunze kuti sei musina kuyananisa pairowa mukoma wenyu nevana uye sei musina kuzoya pakanhonga mapfupa ekuisira pakurohwa kwamukoma handimanzwa pavasanangudza vati ndakati kumunin'ina hande tinotaura tiri panze amai vangu vapenyu vanhu vendi vakabereka ini namukoma pamwe chete hataigona kusiya amai mumba tonokurukura isi tiri vaviri panze asi ndakabvuma kubuda nawo mukoma panze ndobva tasvikogara ndokubva mukoma wanditi ndikuda kuti utore mwana uendese kuchipatara ndikati chimirai vakomana vabude titaure nyaya kuti mwana aende kuchipatara vakomana vachibuda mumba wamo mukoma vakange vatosumuka nehasha ndozvandisingadi izvozvo inoitaimbomera tipedze kutsanangudza tsanangura munin'ina nekuti vakabva vasimuka kutanga kufamba kwenyu inini pandaramba ndakagara pasi vakasvika kurodhi mukomana iyewo kurwara ndiye akatevera kutanga kurodhi iko ndokusvika bata baba kuti adzoke navo pamba right ndofunga ndo pakazoteverawo mukomana ari